Iwe mfana Leeman ungotiona chiko pandapinda muno. Andina chana chimboona. Nachongoona zvaku maSouth Africans ari kuluta. Mfana wangu. Zeku South Africa zvokungoluta siyana nazo mfana wangu. Zvinokutemesa musoro. 1 2 3 4 months maSouth Africans achingoluta. Zvichiti zvokuda kubudisa zuma here kana kuti ma side effects evaccine. Wangu. Zvisachiri zvokubudisa zuma. Zvatowe kutotsvaga raramo. Just imagine ku South Africa hapana kana one bookshop yakambolutwa. Wangu, pane mudhara wanachiona panyuzi manje atakaluta gauna kutotsvaga munhu uchata naye pa weekend ipapo. Leeman, tagaragara ngatite tichibvunza hama dzedu dziri kujoza kuti tapape nekubudisa zuma. Notogara chaona nguva zhinji achibudisa zvinhu mashopu ndo maarere yezuma wacho. Zinyaya dzatingadzipedzi. Ngatite zvokuti tigadzire tendo cheche. Ndandatokangano. Nhasi Sunday, gara zviya ndini kuparidza kaucheche. Mukoma kareji. Gara zviya gori yati ndiyakamedza kauve anditi. Akana karutsira kunive anditi. Masura se past. Ndaya kuzoreurirawo zvizva. Reurura kumwana wamwari uchenese upinde denga. Inifundisa ndikodzere kuregerwa nekuti ndakaba mari yechechi ndakatenga zvinonaka. Fara ako chikomana waregerwa namwari wako uite uchinamatawo kama kusena ega ega. Chibva wamwa holy water irapa. Ini ndiri mumwewo. Ndangouya kuti ndireurirawo zvitadzo zvangu ndiregererwo namwari wangu. Wagonesa mwanakomana chibva watoreurura hako mwana kurumidza kukuregerera. Amai vangu chimumomu vaiti kana vakutaura nemasainzi vachinditsiura ndaivadzimira light. Ibva wanwa holy water irapa mwanakomana kuti zvii zvako zvigeze. Ina ndifunga kuti mwari anondiregerera. Vanhu vese vana weti yangu achifudzira kuti holy water. Nditaitira weti mu holy water. Asida kutendera tichipedza nguva yevanhu vari paline. Fana ungunza achitaura nyaya yako tinzi. Dokta ndangumuka mudumbu mangu mune hondo dokta. Mudumbu boheri wamuka ukaja chiko nhasi chikomana. Nhasi ndamuka chimona ndakarova pizza. Break time ndo ndarova chicken slice. Apa ndo ndarova burger netuma chips maize. Chikomana. Taura zvawadya zveso panapa pasi pa Facebook kana pa Instagram pamanodaita show off fana paghetto. Taura izvo zvawadya kana ndokusiya wakafa zveso. Adika sadza nemusoro weshiri. Mfana usangodzisa magumbezi mani. Pota muka uchinamata una gore ratopera pachinjega chavatambira nemaoko etu sanitizer chete.